Jim Lee zvave zvinhu. Vazukuruka Jim Lee zvave zvinhu. Onai mwanasikana arapa ari kudhiraivhiswa track race. Jim Lee zvava zvinhu. Onai iwo ndo paunogara uchitadza kunoita malessons, kunotadziswa nei chaizvo chaizvo. Kana kambani ichiita kuti zodi nevana vasikana vadrive, muri kumuona here mwanasikana? Iyi ndo kambani chaiye chaiye, Jim Lee. Anditi right, yesi sisi zviri kudi? Anditi unotiwa kudii neJim Lee? Zvazvinhu. Anditi ndiri kuona kuti haisi kukunetsa motikari. Chii? Instructor Bo. Alright, anonzani? Nditindo. Tindo ari kurira. Tindo ari kurira plus motikari yachona iri seyo. Anditi? Alright, thanks very much. So alright. Aiwa, Tindo zvazvinhu. Kuchitungwiza instructor wamashuwa nditindo. Anditi instructor asiri wekunyepa nditindo. Ndofunga murungu weona motikari ichiri simbi yeJim Lee iyi. Anditi instructor Bo manje iyi. KuJim Lee ndokwaunogona kutora license muzukuru zvakanaka-naka. Onai mwanasikana wechidiki ari kurirova rori. Uyo ari kurirova rori. Kwakumberi. Uyu ndiye Tindo wacho. Tindo, zvirudi? Dedzera namba dzako kuitira kuti vatokufonera izvezvi. 0779 457. Anditi? Alright, dzokorodza futi. Pachitungwiza. Dzidzokorodze namba. 0779 225 457. Aiwa, basa rako riri kuoneka because vanhukadzi vazhinji vari kutora malicense ka. Ndiye itindo wachona iye. Alright, uchitiwo chi? Much love.